pamusoro tinokuchingamidzai zvekare kuchirongwa tsika dzavatema. Muchirongwa chanhasi regai nditange ndichida kutenda Mwari nevadzimu pamusoro pemwe muzukuru wangu anova muzukuru akanditsigira zvikurusa kuti channel ino isvike payakasvika panapa. Muzukuru wangu akanga asiri kunzwa zvakanaka kwema ndikati mwedzi yakati kuti ari muchipatara ariko ku UK ikokoko. Asi aiwa muzukuru akabuda muchipatara ndofunga kuti after about 3 months ari muchipatara ari muintensive care. Muzukuru wangu akabuda akandifonerawo ndikataura naye tikaita video call ndikaona kuti muzukuru wangu chokwadi wararama. Ndinoda kutenda Mwari nevadzimu muzukuru, Mwari nevadzimu vakutungamirire, Mwari nevadzimu varambe vachirwa, varambe vanewe. Ndoumwe muzukuru akanditsigira zvikuru nokundipa mazano pachano inoyi yatoti tsika dzevatema. Ndiye akandiudza zvakawanda wanda zvandisingazivi nezveYouTube. Saka ndangotenda Mwari nemadzimu kuti muzukuru wangu ndakataura navo mofela. Ndinofunga kuti upenyu hwenyu huchava upenyu hwakanaka. Ndinoda kuzotenda zvekare vazukuru vari kuramba vachiita kuti chirongwa chino chirambe chiri chirongwa chinoenda mberi. Haiwa, ndinofunga kuti chirongwa chanhasi panenge pane imwe shanduko kubva muchirongwa chapfuura yamunenge muchitionei zvikanzi nevazukuru. Aiwa, tinoda kuti zvinhu zvechivanhu zvinge zviri zvinhu zvine zvidobi dobi nehunyanzvi, zviri zvinhu zvinobuda zvakanaka. Muzukuru wangu ari ku UK Gumbi akati aiwa, tinokupai midziyo yokuitisa program yenyu. Ndiwo mudziyo wakanditumira uyu kuti ndiitise program ino, ndiwo wandiri kushandisa nhasi mudziyo uyu. Nzvimbo saka mukaona zvimwe zvikanyasa kudai dai dai sekuru vanogona kunetseka nechirungu, asi akanditumira mudziyo wakanaka. Ndiwo mudziyo wandiri kushandisa uyu nhasi. Aiwa, ndoda kutenda Gumbi, murambe makadaro, Mwari vakukomborerei. Vazukuru vangu zvikanzi sekuru ndinoziziva kuti munosapota chele chele chero hayo ichidyiwa. Aiwa, kule fekai majezi manyama. Aiwa, kwai sekuru inodyiwa zvayo asi makafeka jezi manyama. Aiwa, ndirumuda kungotenda ka nokuti munoona program inei yakandisanganisa nevazukuru vakawanda, vazukuru vananga ndisingazivi. Saka tinenge tichingotaura vachingo sezvamunogonawo vachikurudzira programu nzira dzakasiyana-siyana ndichipuwa maideas. Vamwe munonyora macomments zvikanzi aiwa mipicture inongouya yobva yaenda tisati taverenga, tisati tamboona kuti chinyorwa ichi chiri kutaura nezvei. Muchaona kuti ipapapa netechnology itsva yandiri kushandisa apa zvichange zvachinja. Vanoda kuverenga muchaverenga picture iyoyo, muchaiverenga kusvika manyatsonzwisisa iripo nokuti ndikuda kushandisa technology itsva yakauya nevazukuru. Aiwa, tinoramba tichitenda. Regai tipinde muchirongwa chanhasi chatoda kutaura pamusoro petsika dzakaitwa nemakristu kuzama kunzvenga nhaurwa yekutamba guva. Tinoda kutaura nenhaurwa yenyaradzo. Tiri kuda kunangana nenhaurwa yenyaradzo kuti chinombonzi nyaradzo chinombori chii. Kuti tinzwisise chinonzi nyaradzo, tinenge tanzwisisa kana kuti tatarisa zvisiri nyaradzo, what it is not. Zvisiri nyaradzo ndozvatinoda kutanga kutarisa. Nekuti kune vamwe vanoti tikataura nhaurwa yenyaradzo vanoti nyaradzo immemorial service. Chekutanga ndoda kutaura kuti nyaradzo haisi memorial service. Nemhaka yei ndichiti nyaradzo haisi memorial service? Nekuti memorial service inogona kuitwa nani nani pamusoro pemufi. Shamwari dzemufi dzinogona kuronga dziri dzega dzikaita memorial service pasina hama yemufi. Ngatitarisei muenzaniso waRobert Mugabe. Tinoona kuti EFF, ANC nemamwe mapato akakwanisa kuita memorial service yavaMugabe asi vaMugabe vasipo. Saka memorial service hainei nekuti hama dzemufi dzinge dziripo. Asi kana tikanotarisa yatinoti nyaradzo, nyaradzo inotoitwa nekurongwa nehama. Hama dzemufi dziripo, ndizo dzinoronga, ndizo dzinoita, dzozokokawo vamwe vanhu. Saka ndipo pane musiyano wokutanga wememorial service nenyaradzo. Saka nyaradzo haingaiti memorial service nekuti nyaradzo inotoitwa hama dzemufi dziripo.
memorial service inokwanisa kuitwa kune imwe nzvimbo iri kure nekwaitogara mufi. Ndataura nauro yava Mugabe, memorial service yavo yakaitirwa ku South Africa asi vaigara muno muZimbabwe. Asi tikaenda panyaradzo, nyaradzo inotoitirwa kwaigara mufi, inotoitirwa kwakavigwa mufi. Ndizvo zvinoitwa panyaradzo. Nyaradzo vanotokoshesa musha wemufi kuti mufi uyu aigara pamusha upi, woenda pamusha ipapo, kati vemusha ivavo ndovotoronga vanhu voya pamusha iwoyo vobva vaita nyaradzo yavo. Saka ndizvo zvinenge zvakanosiyana memorial service nenyaradzo. Chimwe chatingada kutaura zvekare ndechekuti nyaradzo haisiri tsika yechikristu. Kune vanofunga kuti nyaradzo itsika yechikristu. Nyaradzo haisiri tsika yechikristu. Nyaradzo haimo mubhaibheri. Kana tikaverenga bhaibheri kubva kuna Genesis kusvika kuna Revelations, hatimbooni pakaitwa nyaradzo. Saka nyaradzo haisiri tsika yechikristu. Nyaradzo zvekare haisiri nyaradzo. Ndataura nditi nyaradzo haisiri nyaradzo. Ndiringoti nyaradzo izita rakapiwa mumwe mutambo, asi mutambo uyu usiri nyaradzo. Nokuti panyaradzo kana vanhu vachienda kunonyaradza vanorongana vega voti handei kumba kwanhingi tinonyaradza, timunonyaradza mhuri yekwanhingi, vobva voenda. Vanonyaradza ndivo vanoronga. Asi tikaenda kunyaradzo tinoona kuti vanoda kunyaradzwa vacho ndivo vanotoronga vachikoka vanhu kuti huyai kuno muti nyaradzi. Saka zvinototaridza kuti nyaradzo haisiri nyaradzo, nokuti dai kanga iri nyaradzo yairongwa nevanhu vanoda kunyaradza vacho kuti ngatimboendai kumusha kwanhingi, akafirwa mhuri yakafirwa inoda kunyaradzwa, yorongwa nevanhu vanoda kunyaradza. Saka kana tichiti nyaradzo haisi nyaradzo, toti nyaradzo haisi memorial service, toti nyaradzo haimo mubhaibheri, nyaradzo yacho inombova chii? Kana tichinotarisa nyaradzo tinonoona kuti nyaradzo itsika kati mutambo wakauya kuda kubatanidza tsika dzevanhu vatema nechikristu. Itsika yakauya nemakristu ichida kuita accommodate African rituals. Kune munyori akanyora achiti nyaradzo yakati is a memorial service was then ushered in as a way of accommodating African rituals as well integrating Christianity. Ndemumwe munyori uyu akanyora nezvenyaradzo ndi CEO wekukambani yatinoziva inonzi nyaradzo. Akanyora achiti it was ushered in to accommodate African rituals as well integrating Christianity. Saka tinoona kuti mutambo wenyaradzo, mutambo wakatangwa nemakristu, aona matambudziko, asanganzana nematambudziko anouya kana vanhu vasina kutamba guva. Tine matambudziko anosanganikwa nawo kana vanhu vasina kutamba guva. Ndeapi mamwe matambudziko anosanganikwa nawo kana vanhu vasina kutamba guva? Pachivanhu chedu, kana munhu akaroorwa, murume wake akafa, haagoni kunoroorwa zvekare murume wake uyu asina kutambwa guva. Chinotanga kuitwa ndechekuti murume wake mufi uyu anofanira kutambwa guva. Atambwa guva, mhuri yemufi yochiti takusunungurai muroora, my guru takusunungurai kuti muchisununguka zviri muupenyu hwenyu. Izvi ndizvo zvinongoitwa nyaradzo yapera. Mukaona panopera nyaradzo, mhuri yagara, vagara neuyo akafirwa, mhuri inobva yaudza mukadzi yeye kuti my guru muroora takusunungura. Saka munoona kuti nyaradzo iri kuuya kuzama kurerutsa matambudziko akanga aripo nenhaurwa yekusatamba guva. Nekuti vanhu vanotya kuita zvimwe zvinhu kana guva risati ratambwa. Tikatarisa makristu, makristu mazhinji
ndeayo anosanganisa chikristu nechivanhu. Munozoona munhu achiti ndiri kuda kuchata, asi asati achata mukadzi anotanga aroorwa. Kuroora itsika yechivanhu, kuchata itsika yechirungu yakuita setsika yemubhaibheri. Asi apa pari kubatanidzwa tsika mbiri dzechivanhu netsika dzechirungu dzakaita setsika dzechikristu, dziri kubatanidzwa pamwe chete nemhaka yokuti makristu ane zvimwe zvaanotya zvechivanhu, asi vanotsvaga nzira yokunozama kubatanidza chikristu nechivanhu kuti varerutse zviya zvavanenge vachitya. Ndakataura nenhaurwa dzemweya inogona kusumuka kana munhu asina kutambwa guva, kuti ndedzipi mweya mhepo dzakaipa dzinosumuka munhu asina kutambwa guva. Nemakristu anobvunzira. Mukaona makristu mazhinji anoenda kumaprofets, vagoenda kumaprofita. Tine maprofets vanozviti vana papa, ndi watoti maprofets. Kozoita maprofita vanozviti madzibaba. Kuti muprofita kuchirungu is a prophet, madzibaba takuisa kuchirungu is papa. Saka vanhu ava havana kunyanya kusiyana papa namadzibaba, havana kunyanya kusiya muprofita neprofet, zvinongova zvinhu zvimwezvo. Saka makristu anogona kutya kupinda kun'anga, asi achida kuziva nezvematare ari mumhuri vanobva vaenda kumaprofita kana kumaprofits, ndoko vanozoenda kuma one on one. Atizivi nyaya dzese dzinobuda kuma one on one kuti handisati ndamboendako, asi zvinongotaridza kuti kunenge kuri kubvunzira. Ndiyo nhaurwa inenge iripo. Kubvunzira kwese, aenda kumuprofita anobvunzira, aenda kun'anga anobvunzira, vanhu vaviri ava vari kubvunzira. Saka vane matambudziko avanogona kuudzwa pamusoro pemhepo kana mweya dzinenge dzichivanetsa, votitsvaga nzira yekurerutsa nhaurwa dziya, asi vachiita sekuti vari kuita chikristu. Ndipo pakazouya nhaurwa dzakaita senyaradzo. Kana tikaongorora chikristu chichipinda munyika yeAfrica, chikristu chichipinda kuvatema vari muno muZimbabwe, vashoma vatema vakabhabhatidzwa kuenda kuchikristu. Vazhinji vatinoona tinenge tichiona chikristu chichibhabhatidzwa nechivanhu, nokuti tinenge tichiona chivanhu chiri mukati mechikristu. It was actually Christianity that was baptized by African way of life. Chivanhu ndicho chakatobhabhatidza chikristu, chikristu chikasara chine chivanhu mukati macho. Tati titarise nhaurwa yenyaradzo tione kuti nyaradzo chinombova chii. Yaingova nhaurwa yekuzama kunzvenga kurova guva nematambudziko avanoziva kuti ariko kana vanhu vasina kutamba guva. Ndipo pakazoti makristu ngativei nenyaradzo. Tikatarisa tikanzvera, nyaradzo inonzi yakanyanya kutanga mumakore anoita kuma 1970s. Ndopanonzi ndopakatanga nhaurwa yenyaradzo. Ndiyo nguva yatinoona zvekare pachiita maAfrican churches aya kati maindependent churches, ndiwo nguva yanenge achiita mukurumbira the 60s ne the 70s. Ndopanenge pachiita mukurumbira atinoti maindependent churches aya machechi aya akauya ane chivanhu mukati mavo. Ndatenda ndiri sekuru Makoni, the African teacher, umtsambise.